biological children and the rest of us are adopted. Okay, let's hear and hear your thoughts on the other side. Chirikuyacho. Huh? Okay, what was she saying? That they feel superior than the other one. Ava vanotonzwa Mwari one-on-one. Mm-hmm. And then isusu tese manje. And also the way they upheld my church laws and church doctrines. Vanoti ndo vakaverenga. Okay. Magwaro akamanzwisisa. And other people are just, members. Isusu na Mwari one-on-one. Okay. Yes. I guess I would have wanted to hear what she was saying. Mm-hmm. But is that how you paraphrased? Kuti ndo zvaangachitaura? Okay. I've paraphrased, almost saying exactly what she was saying. Okay. Yes. Okay. Hanzi vane nyanyiso vanobva vazvita kunge ivo savari church leader they're superior than everyone else. People who serve or people who are church leaders? Church leaders. The actual pastors? Or... nemadhikoni maereda. Okay. I guess nema-department head takangobata leadership yacho yese yemuchechi. Okay. Wokuti ndivo chaivo vega. So what's your take on this? Do you feel the same? Are you in agreement? Kuti people who serve, because you say people who serve, pastors or people who serve. Now we're confused. People who have church positions. People who have church positions. Yes. Okay, people who have church positions. Mm-hmm. Okay. And sometimes they create an unhealthy sense of superiority. What's your take on that? I have seen, which I guess with any position sometimes, even managerial or whatever, kune vanhu allow kuti power rachona authority vapinde, they can then abuse it and then just think kuti, they the ones who are better off than everyone, and they're just working with these people whom vasinawo sense and stuff. In church, taking it to church, I've seen people then abuse that. Mostly vamwe vachona anenge ari mapastors because ada kuradza kuti ari in proximity namwari kuti vanhu vagoziva senge paitwa ma-one-on-one paya. I think zvaiwanzoitirwa mostly kuti munhu aziva kuti if you then see me, you'd have seen Mwari because you can't have access to him. Yeah, they will see me have seen God. So the people then abuse that in that way. Maybe for me that's the angle that I have seen. But then let's take it further. Let's hear from you, Sister Leo. How you? I'm thinking also, Kuti. I think I've got a couple of factors. Kuti character imon. Anenga agara akadaro. Kuti ukangompa nzvimbo akaita treasure akutononge mari ndeyake. I also believe because of church politics. I think there's a lot of factionalism in churches now. Kuti ava leader ndiwe kuside rupa ava ndiwe kuside kupi. Politics. The same way atinongoita tiri family kuti team daddy, team mama. Unfavorable ndiani. I guess that's also what happens in church. And also, like I said, the character thing, kuti munhu kana angoiswa paposition akutonga vanhu vese chero muri mamuvhotera asina kugadzwa matomuvhotera anenge akutoona kutoti imi ena amwe vanambobvira vakalidhawo ndo opportunity yaatohana iyoyo yekuti vaitwa mutikoni ndo kwega kwaanolidha ndokwega kwaanolidha saka munototi muzvifile. And also too much expectations. I just think kuchurch kune too much expectations. Kuti ukanyanyoseva sterek, it means wakatochina you are humble, une humility, and so you're just supposed to take it. You're supposed to be over Christ-like. So I think tunonyanywa makira futi because varukumberugu. But when our church, we've got our expectations. We want people to behave in a certain way, and if they don't behave like that, it's either we feel like what else so I guess church is the only place in a free will yokuti unonyatsofila zvaunoda. Ari manager anenge angonzi manager anonetsa anodi but atisonyanyodzika zvekuti takutoti leader uyu anoonererwa anoshamisira asi varipo vanodaro vekuti
vanobva vaita gatekeeping munhu wamwari, vanobva vanotsiura-tsiura vanhu, vanobva vatoita kunge ndiwo ma-servants the term avanenge variwo zvavo, but when the holy of I guess holies to then an it then access. goes back to abusing the power or the authority, the office. Yachona kuti they people who then do that in church as well. Vachita nyanyiso, but then as you said, kuti not just within the confines of the church itself, Yeah. but then if it's your personality type yekudaro, yekuti you could be saved, but then you've not dealt with those things. Saka wakutozo authority yachona wakuiabuse, wakunyanyiso, vanhu vanenyanyiso vanenyanyiso, chero ari kupi, chero ari manager wekupi, kana aine nyanyiso Nekarafu vari nyanyiso. kuchechi tiri kuti kunonzi uyai mese kunofanira kunge kuri soft kuri, you know, we have defined church in a way yatinoda impersonalized it, but ukazoshaya manje, and I'm sure a lot of people makatoregera kuenda kuchurch because mainingi vanozoonerero, vanobva vatoda kutotungamira zvese, vanotomira pati mutungamirire ka ngoona. Saka kanyanyise kako katoka personality kauti nekuchurch havasi kukatona down, vanhu vangori nenyanyiso, you know them, they just too much, and pamwe atowana position and they just really then too much. So I guess just beyond the church it happens, but then what I've seen, as I've said, with pastors vamwe vachona, is because vanenge vachida kupiwa mari kuti ugosida kuti you can't then deal with this by yourself. So for you to then have access, you know, kuti chinhu chako ichi chipere ichi, you then have to come to me. Saka, you know, anenge achanzofila kuti tisu vanhu vachona ka, tisu vazodziwa. Gatekeeping Jesus. You know. Unoziva zvinoita pride manje ka. Pride amene zvaino kutanga kungorafura vanhu, so kungonzwa kawo superior conflict, so kutanga ku Yeah. and the sad part about it, you won't notice kuti ndozvamakutoita. I guess vanhu vanenyanyiso tikatovabvunza, they don't even know it, right? Do they know it? They're too much. Saka Yeah. kuti nonyanyiso kuchechi. They should then tone it down kuti pamwe kumabasa kwenyu ameno ikoko, but then I think they should tone it down because of just the place yatiri, kuti haizori daku kutongwa nechisimba kudaro, you know, to just be conscious kuti okay, people who are here, they are here willfully, and they're here to praise the Most High God. Of course, you want to bring order and stuff, which is important. Yeah. But nyanyiso, pane vanhu vanongonyanya, and sometimes they're not conscious because they're still doing it even kuchurch. But I see a reason yavanenge vawira kuchechi, and we think us putting them in leadership positions, we automatically think kuti they are saved, like vakatobatsirwawo, vakatosukwa maproblems avo nezvavanotofesawo zvinoincluda nyanyiso. Kasi tatouya kakuzobatsirwa kuchechi tese tiri varwere, but kungoti ivo vazoita varwere vapiwa zvikaro. And murwere akapiwa chigaro ka, ndosaka ndikuti ndo pane problem, because iye achazoti murwere Verewo. wokuti they still need help and saving. Saka I think ndo pane tozoita problem ipapo, kuti murwere akapiwa chigaro iye asiri kuzoti they still need. Yeah, exactly. But then you're like, pasati pato ne fruit of the spirit ababa. They are not gentle, they are not kind, they are not what. Saka muchechi zvinotokwanisa kutoedhudza vamwewo vasati vanyatsodzikadzika, vasati vasimba, because sometimes we may judge them to say kuti yeah munhu chichi and stuff. But let's talk about it. 0772 162 651. Kyla Black, No Boys Allowed.